Aiwa, ndichida kuramba nichingodzoka kwamuri nekutenda nemufaro wakanyanya nditi ndichida kuramba nichidzoka nekufara nekutenda. Ndina mai ano. Mai ano ndivava vamuri kuona. Mai ano muri seize? Ndiribo. Kari sei kachechi? Uyai padhuze nekamera mumbokaona kachechi vanhu vaone kasisa. Handiti? Thank you so much. Thank you very much. Vari kukura kasisa? Weeks mangani manje? 6 weeks. All right, perfect. Last time takauya nehembe dzakati makadipa. Aiwa hembe ndakationa ndati hembe zvaiwa zvipo neboots. Chinjawo muchidii? Aizvapo. Mwana wenyu achichinjawo zvidaro. Aiwa aizvapa hembe zvisipo ndaita basa guys. Handiti? Perfect. Dzimwe dziri kungoramba zviwe neblanketi chichi meno neti remwana riya. Pandafara panga chirumwa seni mosquito. Serious? Mosquito net. Nemadhuve manyowani. Zvinhu zvachona here? Zvinhu zvachona totenda Mwari. So ndevamwe futa vandipa izvi zvakauya zvinyowani zvakabva pane vamwe vatete vakabva kuUS. Handiti? Vabva vangotenga zvinhu zvavo zvinyowani. So ihembe dzemusikana futi zvakangosiyana. Mungadawo kuti kudii nevakupaiwo chipo chiri panapa? Ndongoti God bless you guys. Mwari akukomboreiwo nezvamandipa izvi pamatapudzawo Mwari vakuwedzereiwo. Musazondikanganwa munoramba muchindirangarirawo. Samai ano zvavo ari kungoraramawo zvavo. Handiti? Ndongoziva kuti ndina hama dzangu dzinenge imimi ndinotora hama dzangu guys. Aiwa titende. Machiti upfu ndabva ndangoti titenge upfu. Pamagroceries vamira sei? Pani zvino pamagroceries apa ndandaderera mutana. All right. Handiti? So vanoda kuvatengera grocery. No problem. Last time takauya negrocery ndofunga mazvona semuzvereka anenge achidyawo zvakati kuitira kuti mukaka unge uri unodi unowandawo kumwana. So vakasununguka kuti vanodawo magroceries, masununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuitira kuti mai ano vasaleke anything. Also nekufamba kwenguva chii chamungada kuzoitawo chekuti muzvisupport? Ini ndinongoda zvangu kuzораramira ndichingezvitiyo zvangu zvemaoko kutengesa. Ora ndezvipi zvamunoti munokwanisa kuzotengesa? Tengesa kana macosmetic, mafuta ekuzora zvavasikana pants, mabra, tichitengesa neside randoziva rakawandira vasikana vanokwanisa kutenga zvinhu zvakadaro izvozvo. All right. So she's business minded. Vanoda kuva supporta pabusiness kuti vazvimirire vega vasazodzoke futi chingodzoka chingoti mai ano vaperwa nehufu, mai ano vaperwa nechakati, mai ano vakuda rent. Aiwa, imimi munokwanisa kunguvasupporta once and for all. Kune vane vachida kudaro masununguka kuti bata tinge tinodaro. Ndambotaura pane the other video kuti mai ano havana phone. Not kuti phone hapana but havana line. Handiti? Rekuti munokwanisa kutaura navo nekuti havasati vane chitupa toti as time goes on vazofambira nyaya dzekuti vatore chitupa. Birth certificate vaiva naro but rakarasika. So hazvinetse kungoenda pamakombe wobva watonogadzirisirwa. Handiti? But nenyaya yekuti mwana vangasiri kukwanisa kuti vaende ndosaka vasina phone. Hakusi kuti tiri kuti musataure navo. Aiwa, hatina problem yekuti mutaure navo, chinotova chinhu chakanaka. Ndofunga vamwe watakatomboya navo makaona mufaro wedu wakanga wakapetwa, tikatoona vanhu vanouya tinotofara zvakanyanya. Neye akatobata kamera wachona she's one person ari kugara achiuya, she knows kuti what's happening. Handiti? Ndo vanhu vandofarira ivavo, vanhu vanoti aiwa angu ndoda kuenda nemi kunoona mai ano pamuri kuenda, kana kuti angu handei tese ndine zvandiroda kunosvitsa kuna mai ano, ndinofara zvakanyanya nekuti pakudaro tinoratidzawo kuti aiwa tiri kudawo kusapota zvakanyanya. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mai ano ndovimba vanhu vacharamba vachingobetserana nemi vachidaro. Mwari wekudenga vachikuitire zvakanaka. Handiti?
Mungada matotenda karadi aiwa inoramba nchida kudzokera mashure aiwa. Musakanganwa zvakare Chazika Electricals. Chazika Electricals ndovaiva vakandisira masola pamba. Vakanakira kuti zvoni vane masola achona nemutengo yakaderera, vane mainveta, vane zvese and mabatteries ekuti munokwanisa kutosimudza kana industry yese. So chamunokwanisa kungoita kuvabata panhamba dziri pascreen veChazika Electricals, basa rotoenda mberi, motoiswa masola. Kuenda kwemagetsi hatichatokuziva kuti ariko here kana kuti, nekuti magetsi anongogara aripo 24/7 kumba kwedu. So Chazika Electricals ndo vandiri kurekomenda nhasi kuti kana mada kuita zvemasola, kana mada kuita zvemasola kumusha kana pamba penyu, batai veChazika Electricals. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, it's much love and God bless.